Yazo yotendi vanhu vava vamboti Mwenda kamagwara vachingoenda vachimbonoongororwa vachingotestiwavo sezvataitwa vezi moti kudina pesa anoti hanzi ndinongoenda kundoongororwa kana ndagwara chete ipapo panguva iyono usingachagoni kusimuka ipapo unofanirwa kuinde wasati wagwara uchimbonoonekwa toti upenyu hwako hwakamira sei uchimbotestiwa sezvataitwa vezi sezvamaitiwavo imi muri kulida by example apana munenge ndichiteya zvakaba zvinoitwa bati bozvekwakuti zvinozimaakaseizvakaumire chete upenyu hungoenda mberi nemene babari vavaudze kuti ziva akaumire ite chizwe zivapaumire emeni itei kuti twe zivapaumire pamberi ndepesa pamberi ndepesa pamberi ndepesa pamberi ndepesa pamberi ndepesa yeah you should be not to be tiri vatatu inzwa takulidira by example the three musketeers hamuna tadi kungoenda masikati chose nevateni wascreama imiakuumburuka pasi pata simu so guys ababababa ngatisi kukurudzira zvimwe zvinhu zvakashata kakudii asi zvakanaka zvaikabvura nhasi taenda kuchipatara ndopatasvikatikati toda kurequestawo timboongororwa asi vanhu vaita ndosika mutora tine mamatching tones like this iwo usi kumecha saka vandapfeka chimatching tones navabanu vasabhudhi nasisi vari kuenda kupi kuchipatara ndopatasvikatikati toda kurequestawo kuti timboongororwawo utano hwedu ropa redu ndisu apa tatevedzera nambarokaka varachisarai moga indozoteverawo ndoga handimozviona rapinda baro vapinda paipai akati mbabaro vamusandiudza mari dzauti enyu munenge maprobhaka ndenyu hafanenge ndichimaziva nemedibaro chivaudzai vanhu ndatikuii nokuti vanhu vafunga pakunenge chipinda muutano hwekuti muchifoseredzwa zvinhu asi tapinda masisters nobva mbotobuda vanyototi nobva ndatestiwa sisters vasipo ndandaindepi ipapo amama indakakure kwakuna plateau vanga ari kure ukoko nobva ndatestiwa nobva ndavudzwa zvandavudziwa nobva aneya vadane sisters vauye vapindewo pamulaini sezvo indataenda tose ndobva ndati babaruva zvamaudzwa imine zvinoudzwa vanhu vose kana kuti kudii mumwe nemumwe une kodzero yekuti haafani kuudza sister shironi ndozvenyu imi moga saka puhwa zvinhu zvenyu mongonyerera makadero moinda asi ndokunga ndekuda kwemufaro vabva vanzi ndoda kuvaudza sisi kuti handakanaka ndikandanditori kure kuresa ndobva ndanzouya ndikati ndogouya kuzoitei pandoda kuti muhwewo kuti zvandaudziwa ndamira paya That is Shakanaka one Makrokoto, Babaruva. Gentlemen, of all the people, of all the oaths. Like you all know, shoot you. Second, but that's again, Chipinda, in my Batista Moka, Chiputa in this city, the Chipinda says, study Tangatango to the teachers who Shakata says, Zumswanas. No, but that pinned out, no one get Chippy dog by example, but you must also you want a child in a man. No, that pinned out, no, but that poor
chipepa changu ndikabudawo zvakanaka mukanzele wakanzelewa nditi makanzelewawo muchiudzwa zvamunoudzwawo munoga ndobva tazopinda tose ngataya zvanzi yangu toshanda nayo chikubasa ndobva tatanga ngokanzelewawo zvinoitwa vanhu vese kana vaenda kundoongororwa ropa ravo zvino iyi memba iyi yaisipo yayakamira yakabata laini kuti tigopinda pamilaini kana tikange tawana zvatinee tawana taudziwa uyezve kuti baba vane bayo ravo ravanaro sandona taita kuti vadi vagopiwa mumwe mushongano kunyoregwa tigondotenga ndobva ndati kuna Plaki tipekuzotoka chibhuku si chiandezve undopindawo mbozi ndopekutanga ngwatanzi mandisirei mamiri vari maitiwa ndikataura zvoriwamwe tambokuvhunza tisati tiramuri kundotestiwa ndika ndobva ati mandisirei ndikati chiandei takubuda mota zvikangosa zvaitaiwe madhuru zvikanzi hai sisitachona ndichadinzikurapa andikati mudzimu dzangu dziri kuramba chako mudzimu uri kupinda papi nekuti watonoda kuti zvikanzi ai kana ndikatofanaaati amona Plaki plus vanhu vazhinji manje vaibvunza kuti Plaki ndiani Plaki ndiani tichiri ipapo Plaki tikamboshanda naye tiri kumanikale zvipingo plus Plaki wakambenga ari muwanama ndizi kuti uchimwere ositoza wega mozvinhu akabva saka pamwe kudanga achitya handiziviwo saka ndobva kapinda mukati mechi ndikati ndobuda here kana kuti wosara akati kana ndingatofa ndokumirira asi ikodzero yemunhu kuti kana uchipinda muya unopinda uri mumwawo urina munhu unofanira kuzviziva saka ndaifanira kunyara kuzojegera rumwe wangu ndozviko anoti vavatogondaizvizvezvakutestiwa munopinda vakawanda anopinda wobva kana kuti uri murume nemukadzi vayakagokuti vanenge ati pamuromuzuka nababa mutestiwe mosi saka idzi dzikati ndofa ndinozodii ndingapakuda sei pana haina toedza uriokuita nezvitavhara dho kanopamwe uchakuda zvimanya unozviona kavhara dho padzaona zvinhu zvake zvakanaka iwe pane kutati saka in other words I think izvamboitika patangokurudzira nekuva neawareness yekuti kunhu kuzviziva kuti wakamira papi zvakanaka kuitira mangwana usazongori kana wafuma wakatibi izvengeni ndakanjiwa misoro yakawanda tikati tirege timbotoita awareness yakanaka mozoona nisisu kumabhirida kuno kuti kutopawo awareness nendawo yekuti vanhu vangatimbofungira vanhu hazvina kuti kuna konzi mabhirida anovaka saka anodaiwo so vanhu vakadai vanogara mudodo vanodai nemere chii chamadzidza muzuva ranhasi pane kundoongororwa ropa kwatatichiita vaudzei vanhu muchivakurudzira kuti ngavange vachiramba vachiindai nyaya hai unotarisire baruwa wakadinekuvara kunotestiwa kwataita hai takanaka panazvo tombobata-bata hatiri kushanda basa redu zvakanaka imi munoda kukurudzira vanhu kuti kudii panhau yekuti kuongororwa ropa hakuna chakashata ezvo totendi vanhu vangu vabvamboenda vachimboenda vachimbonoongororwa vachimbotestiwavo sezvataitwa vesu
moti kudina pesa noti hanzi ndinongoenda kundoongororwa kana ndagara chete ipapo panguva iyono usingachagoni kusimuka. Ipapo unononga kuinde wasati wagara uchimbonoonekwa toti upenyu hwako hwakamira sei uchimbotestiwa sezvataitiwa vei sezvamaitiwavo imi muri kulidha baexample. Apana munenge ndichiteya zvakaba zvinoitwa batipo zvekoti zvinozingaakaseizvakaumire chete upenyu hungoenda mberi nemene babari vavaudze kuti ziva akaumire ite chizwe zivaomire emeni ite kuti tizwe zivaomire nakuita ini vadzenya munakuita vanhii pamberi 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 ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa pamberi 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 ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa pamberi ndekesa yeah, you should be not to be. Tiri vatatu inzwa takulidira example the three musketeers amuna tadi kungoenda vasikati tose nevathenyu